Hallelujah. Mwari vakanaka, amen. Tingatora hedu nzvimbo dzedu muvapo hwaMwari. Ndoda kungotenda panguva inoi leadership. Ndoda kutenda church board. Vana baba makatitendera kuti tiende kumusangano nekutirongera kuti tiende kumusangano. Tinotenda zvikuru nemukana watakawana vana baba vese kudzimba makasara nemhuri muchitichengetera uyezve makatipa dzimari dzacho dzekufambisa mukatipa mota dzekuendesa. Komborerwai vana baba, muitirwe zvakanaka muzita raJesu, amen. Zvekare ndingotenda leadership yemadzimai pamwe chete nemadzimai ese atakaenda nawo kumusangano. Vamwe vakauya nevaenzi vavo, vamwe vakauya nevana vavo, vamwe vakauya nevabereki vavo, vana amai vavo. Toda kungotenda vana gogo vakanga vari pakati pedu. Taitsanya nekunamata pamwe chete navo. Mwari vakuitirei zvakanaka, amen. Musangano wedu wakafamba zvakanaka. Numbers edu, I think we were 165. Pamwe chete takabatana neRunfontaine ladies. Saka vana amai nevasikana takaenda takawanda, tikafamba zvakanaka, tikawana nguva yekunamata nenguva yekufellowshipa nenguva yekudzidziswa tiri pamwe chete, amen. Ndingori nema-announcements mashoma. Mai kumba kwababa namai Machona vekuTsepsong. Kwane mwana mukomana anonzi Shane vakabatsirwa musi weSunday last week manheru. Tingotenda Mwari nekuda kwavo muzita raJesu, amen. Ndoda kukwazisa zvekare mufundisi in absentia nekungovatendawo nekundipa mukana wekumira panzvimbo pavo mangwanani ano tichishumira. Vanenge vazovaona muvaudza kuti mai mufundisi vanga vachikutendai. Amen. Ndichakumbira vanoverenga shoko vandiverengerewo kubva kubhuku raMatthew chapter 14 verse 22 to 33. Motiverengera zvekare netheme scripture yedu 2 Chronicles chapter 20 verse number 20. Matthew 14 verse 22 to 33. All right. Tichaverenga. Pakarepo Jesu akaudza vadzidza vake kuti vapinde mugwa vafanotungamira kuenda rimwe divi. Iye ndokusara achiendesa vanhu vazhinji ava. Mushure mekuendesa vanhu vazhinji ava, akakwira mugomo ari oga kundonyengetera. Madekwana akasvika, iye achingova kwaari ega. Asi igwa rakanga rava chinhambwe chikuru kwazvo kubva kunyika, asi richitambudzwa nemasaisai nekuti mhepo yairwisana naro. Panguva yechina yousiku, Jesu akaenda kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Vadzidzi pavakamuona achifamba pamusoro pegungwa, vakatya kwazvo, vakaridza mhere nokutya vakati, "Hero dzangaradzimu." Asi pakarepo Jesu akati kwavari, "Musatya, ndini." Petro akapindura akati, "Ishe, kana murimi, ndirayirei kuti ndiuye kwamuri. Ndichafamba pamusoro pemvura." Iye akati, "Uya." Ipapo Petro akabuda mugwa, akafamba pamusoro pemvura, akananga kuna Jesu. Asi akati achiona mhepo ine simba, akatya ndokubva atanga kunyura, achibva adanidzira achiti, "Ishe, ndiponesei." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him, and said to him, "O you of little faith, why did you doubt?" Immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there.
But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost," and they cried out of fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Do not be afraid." Peter answered him and said, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." So he said, "Come." And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, "Oh, you little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased. Then those who were in the boat came and worshipped him, saying, "Truly you are the Son of God." Takuverenga theme scripture. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshafati akasimuka akati, "Teererai kwandiri, Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira." So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper." Maita henyu nekuverenga shoko. Tivaomberere vachitora nzvimbo dzavo muzita raJesu. Zvekare toda kungoti tifarire Mai Manhivi. Mai Manhivi Junior vanga vachitishumira kuEnglish service. Muitirwe zvakanaka muzita raJesu. Amen. Titende zvakare Mai Makanda vanga vachititungamirira paintercession yemuno muchechi muzita raJesu. Amen. Tingotenda zvekare vana baba. Ndofunga baba nevakomana vakaenda nesu vemainstruments vachinotiridzira kucamp pamwe chete namwana wedu Munashe kubva musi weFriday taive navo kusvikira musangano uchipera. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Amen. Tinotenda. Mangwanani ano ndichangokontinya nenyaya yatakanga tiinayo yekumusangano yataitaura kuti ndiri munana. Amen. Ndinovimba kuti vana mama takaitirwa zvakanaka nekuda kwetheme yatakanga tiinayo muzita raJesu. Hallelujah. Pataitaura zvemunana kana kuti a miracle, taiti munana, it's a divine thing happening in the physical. Kureva kuti munana chinhu chinoitwa naMwari asi chichiitirwa munhu ari panyama, munhu ari panyika, ndiwo unonzi munana. Amen. Chandinogona kuita ndega nepfungwa dzangu nemaoko angu hausi munana. Munana is extraordinary. Amen. Munana chinhu chiri out of the ordinary, hachisiri chinhu chakajairika muzita raJesu. Amen. Ndinotenda kuti tinaye munana wedu pano anonzi Munana Nyabadza ari kuSunday school. Ndinotenda kuti munana. Amen. Munana is something which is extraordinary. Hallelujah. Saka pataive kukempi pataidzidza taitaura nenyaya kuti inini wacho ndinofanira kuva munana. Kureva kuti ndinofanira kuva munhu anorarama upenyu huri extraordinary. Handifaniri kurarama upenyu huri predictable zvekuti vanhu vachindiona vanogona kupredicta kuti ramangwana rangu rinenge rakamira rakadai. Kana ndichirarama ndiri mukati meminana, vanhu havagoni kupredicta upenyu hwangu nekuti havazivi zvinoitwa naMwari mukati meupenyu hwangu. Amen. Saka taiti isusu wacho tinoda kurarama upenyu hwemunana. Hatidi kurarama upenyu hwezvinhu zvakajairika. Hatidi kurarama upenyu hwezvinhu zviri simple. Amen.
patiri kuti isusu toda kurarama upenyu hwemunana, taitaura tichiti kuti munana uitike, pane zvinofanira kuitika munyika dzemweya, zvinofanira kunge zvatenderwa naMwari. Pane kii inofanira kunge yakinurwa naMwari kuti zvinenge zvaitikwa naMwari zvigoburuswa kuuya panyika. Saka taitaura tichiti zvatauya kuno kumusangano, patiri kunamata, tiri kunyengetera kuti Mwari vatiitire nyasha kuti chimwe chinhu chiitwe munyika dzemweya kuti zvigoburukira panyika. Muzita raJesu, amen. Saka kuti ugamuchire munana, pane zvinofanira kutanga zvaitwa naMwari munyika dzemweya. Haleluya. Kuti ugamuchire miracle, pane zvinofanira kutanga zvaitika munyika dzemweya zozoburukira panyika yevanhu. Amen. Scripture yandaverengesa kubva kuna Matthew chapter 14 verse ya 22 kusvika pa 33 inotaura nezvaJesu aine vadzidzi vake. Apedza kudzidzisa vanhu, apedza kushumira vanhu, zvinonzi akatuma vadzidzi vake kuti vaende, ndobva vapinda mubhoti kuti vadzokere. Iye akasara akaenda mugomo, akaenda kunonamata. Paakasara achinamata ari mugomo, zvinonzi zuva rakavira kukasviba achinamata. Paakazopedza kunamata, ndo paakatanga kuenda kune vadzidzi vake vakanga vatova mugungwa vari mukati mebhoti. Asi shoko raMwari rinotitaurira kuti Jesu vakafamba pamusoro pemvura netsoka dzavo vachienda kubhoti kwaive nevadzidzi vavo. Panotaurwa neshoko raMwari rinoti bhoti rakanga richitambudzwa nemawaves akanga achiitika. Saka vadzidzi vainetseka kufamba mugungwa nekuti mhepo yakanga yakasimba ichikanganisa kufamba kwebhoti. Amen. Asi zvinonzi mumhepo iyo yakanga yakasimba, Jesu vakafamba netsoka dzavo pamusoro pemvura, vachifamba vachienda kunosangana nevadzidzi vavo. Tinangoti tione munana wakaitwa naMwari kuti pavakafamba, Jesu vachifamba, vadzidzi vachizoona Jesu vachiuya kwavari vachifamba, vakavhunduka vakati tavingwa nedzimudzangara. Havana kuona kuti ndiJesu, nekuti zvakanga zvisina kumboonekwa kana kumboitika kuti munhu anofamba pamusoro pemvura. Asi nekuti Jesu ndive muridzi wemunana, kwavari hausiri munana wokufamba pamusoro pemvura, nekuti ndiMwari, he can do anything. But zvinonzi Peter paakazorealiza kuti ari kuuya uyu ndiJesu, akakumbira Jesu akati, kana muri imi, ndiiteiwo kuti ndiuye kwamuri ndifambe pamvura. Peter akakumbira kuitirwa munana naJesu, akati ndiitei kuti ndiuye kwamuri ndifambe pamvura. Amen. Kuti Peter agone kufamba, zvinonzi Jesu vakamuti huya. Paakapiwa shoko naMwari ndio pakaitika munana wake. Ari ega haigona kufamba pamvura. Ari ega akangobuda mubhoti aiparadzwa nemafungu akanga ari mugungwa. Asi nekuti shoko rakabva kuna Mwari rekuti huya, iroro shoko ndo rakampa simba rekuti agone kutsika netsoka dzake pamvura achifamba. Ndambotaura ndichiti kuti munana uitike, pane shoko rinofanira kunge rataurwa. Iroro shoko ndo rine simba rekuchinja zvinhu zviri in the spiritual kuti zviitike in the physical. Muzita raJesu, amen. Shoko iroro rekuti huya ndo rakamugonesa kuti afambe. Zvinonzi Peter akafamba masteps pamvura. Asi iye nepfungwa dzake, iye nekufunga kwake kwenyama, paakazoona kuti ndiri kutofamba pamvura, kwatinoziva kuti hapafambiki pamvura, akatarisa mafungu, akatanga kutya. Paakatanga kutya nekudhauta, ndo paakatanga kunyura. Amen. Ndo paakatanga kunyura. Paakanga akunyura ndo paakakumbira Jesu kuti vamubatsire. Amen. Munana wake wakauya nekuti pane shoko rakamutendera. Pane izwi rakamutendera kuti zvisingagonekwi panyama zvigoneke muzita raJesu. Amen. Peter aida shoko rekuudzwa naJesu kuti huya, kuti agone kufamba pamusoro pemvura muzita raJesu. Amen.
ende Peter ndiye ega pavadzidzi vese akataura akati, kana muri imimi Jesu, nditenderei ndifambe pamusoro pemvura. Peter akakumbira munana wake kuna Jesu. Amen. Akataura kuna Jesu zvaaida kuti aitirwe. Akati, kana murimi Mwari veminana, sezvamuri kuita nditenderei ndisangane nemunana uyu muzita raJesu. Amen. Paakadhauta akanga atombogamuchira munana, asi nekuti akazodhauta aona mafungu akatanga kunyura. Saka doubt ne-lack of faith zvinokonzeresa kuti tigone kupesana nemunana yedu. Paya patinovhundutsirwa panokonzeresa kuti titadze kugamuchira munana yedu. Kunyangwe yanga yatovepo, tinogona kutadza kuigamuchira nekuda kwedoubt muzita raJesu. Amen. Pavaifamba vari vega vadzidzi, zvinonzi mhepo yaivhuvhuta, bhoti raitadza kufamba zvakanaka. Asi muridzi weminana Jesu paakazotora Peter akamubata, zvinonzi vakazopinda pamwe chete vese mubhoti. Kupinda kwakaita Jesu mubhoti, mafungu aisimuka mugungwa akabva adzikama, nemhaka yekuti ndiye Mwari veminana muzita raJesu. Haleluya. Mangwanani ano patakanga tiri kumusangano tichidzidza nezvemunana, ndoda kutaura kune mumwe munhu kuti minana ichiriko, minana ichiri kuitika. Mwari vachiri kuita zvinhu mukati meupenyu hwavanhu, nekuti zvinonzi zvaakanga ari Mwari nezuro ndozvaari nhasi, ndozvaachavazve mangwana. Saka minana ichiri kuitika mukati meupenyu hwevana vevanhu. Asi minana ichiitika kudaro, kune mawaves anosimuka anotadzisa vanhu kuti vagamuchire munana. Amen. Kune mafungu anosimuka anopesanisa vanhu neminana yavo. Haleluya. Asi kana tikabatirira pashoko raJesu raanenge ataura, tikaregedza kutarisa kana kuconcentrata pamafungu, tinofamba pamvura sezvakaita Peter. Amen. Tinosangana neminana yedu muzita raJesu. Taitaura tiri kumusangano kuti hapana chinhu chatiinacho kana chatinorarama machiri chisingadi munana. Haleluya. Mukati medzimba dzedu chaimo munoda munana waMwari kuti tigone kumurarama, nekuti mafungu ariko anosimuka. Amen. Asi mhepo dzese dzinonyaradzwa kana Jesu vachinge vataura, kana Jesu vachinge vapindira muzita raJesu. Haleluya. Kana Jesu vachinge vataura izwi rekuti ugamuchire munana, ndora unofanira kutarira pariri, woregedza kuteerera zvimwe zvese zvinenge zvichitaurwa nevanhu, woregedza kutarisa macircumstances ako kuti akamira sei. Regedza kuconcluda situation yako nekuda kwezvinotaurwa nevanhu. Regedza kuconcluda situation yako nekuda kwemapast experiences. Nekuti Peter aigona kuudza Jesu kuti handisati ndakamboona munhu achifamba pamvura, saka it's not possible kuti ndifambe pamvura. Amen. Peter akangoti sekutaura kwamaita, nditenderei ndifambe ndiuye kwamuri muzita raJesu. Haleluya. Pane chinhu chatinofanira kuita vana vaMwari kana tichida kugamuchira minana. Tinofanira kuswedera paari Jesu. Tinofanira kuswedera paari Jesu kuti ataure a word. That word ndo rinotipa simba rekuti tione zvinhu zviri extraordinary mukati meupenyu hwedu. Saka shoko raMwari rakakosha kwatiri nekuti ndo rinotiunzira minana. Amen. Kuziva kwedu hakutiunziri munana, kugona kwedu hakutiunziri munana. Ukaona munhu achiri kutora credit for your life, hapana munana. Amen. Ukaona munhu achiri kutora credit for your life kuti ndini ndakaita ichi, iwoyo hausiri munana. Munana unobva kuna Mwari muzita raJesu. Haleluya. Tendera Mwari kuti vaite munana mukati meupenyu hwako muzita raJesu. Tendera Mwari kuti pazvinenge zvichirema ipapo panongoda shoko raMwari kuti kana rikataurwa rinopa simba rekuti zvinhu zvishanduke muzita raJesu. Amen. Mvura yakateerera izwi raJesu rekuti kuna Peter huya, mvura ikadzikama, Peter akafamba muzita raJesu.
Saka shoko rakakosha kuti tigamuchire munana muzita raJesu. Haleluya. Pane imwe scripture yandanga ndichiverenga yandanga ndichifunga nezvayo mangwanani. Ndichiti chinhu chinonzi shoko chakakosha kuti munana uwanike. Pane scripture iri kubhuku ra2 Kings. Kubhuku ra1 Kings chapter 17. Kubva paverse number ya7 kusvika pa16. Inotaura the widow of Zarephath. Amen. The widow of Zarephath. Panotaurwa nenyaya yamuprofita Elisha. Zvinonzi Elisha makanga muri munguva yenzara. Pakanga pasisina chekudya kana mvura yekunwa. Elijah panzvimbo paaigara mvura yakanga yaoma. Asi Mwari vanotaura kuna Elisha vachiti, ndarayira shirikadzi iri paZarephath kuti kana waenda ikoko ikupe zvekudya. Mwari vakataura shoko kune widow ari paZarephath. Amen. Vakanga vatotaura kare nemukadzi uyu. Elisha achizosimuka achienda kuZarephath. Paakanosvika muguta achisangana nemudzimai uyu. Mudzimai uyu achiona Elisha akati, munhu waMwari. Elisha akakumbira mvura yekunwa. Mai vakati, ndinokupai mvura yekunwa. Asi akazokumbira akati, ndinodazve nekachingwa. Mai vakataura vakati, handisisina chekudya. Ndangosara nekahufu kadiki diki netumafuta tushoma shoma twekuti inini nemwana wangu tikabika tikadya tobva tafa.